Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Are you able to see the link membership area? If you can just press that link, and then you can become a member of our channel. Mitemo mitsva yatinenge tichipiwawo neYouTube. So we'll be giving you extra episodes membership area ikoko nemamwe mamwe maprograms atichange tichizokugadzirira ikoko membership area. So you just press that link and then you click join. Kana mukangona pakanzi join, you can join as well. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So inini ndine vana vangu vatatu avo vandakaita nemuSomalian mukoma Nashe. Kutaura kudai kubva zvandakabva kumusha kusvika pari zvino handina kana kuzombodzokera kumusha zvekare. Ndakauya kunoku mukoma a very long time ago, ndokubva ndachizotanga kushandirawo umwe murume ainge aine chitakishopu chake. Murume uyu akabva azondiudza kuti ainge achindida, but mukoma ndakabva ndatoona kutoti zvainge zvitori zvekutoshandisana, because munhu kuti ange achindibhadhara ainge ava kusada futi kundibhadhara apa achindiita mukadzi, at the same time ndichitoziva kutoti kumusha uko mukadzi ainge aripo. So maSomalian pavakazotanga manje kuuya mulocation umo matainge tichigara, ndo pandakabva ndazoendawo ndikabva ndazonotsvakawo basa kune muSomalian uyo wandakazotanga kudanana naye, then ndokubva azondimitisa mukoma. Saka iye ainge akanditi ainge achazondibetsera kuti ndige ndichizowana chitupa chemuno, but zvino mukoma hazvina kuzofamba saizvozvo. Saka kusvika pari zvino kunyangwe mapepa ndainge ndichitongoshandisawo chiAslam, but zviya zvekuti taitwa kana maAslam edu kana aexpire tobva taenda tobva tanobatsirwa nevamwewo vainge vachitibatsira avo vaishanda muHome Affairs. But iko zvinozvi zvinhu zvakasunga kubva end of last year tainge tichizama kurinyuwa maAslams edu nebackdoor, but zvichiramba. Iko zvinozvi manje mukoma ari kuti anoda kuti tinge tichienda kuZimbabwe tobva tanotanga kashop, but inini manje ndinonyara kuti ko vanhu vachati kudii apa ndine vana vatatu naye, apa ndava nemakore akawanda kudai. Kubva zvandakauya muno mumujoni amai vangu vakasvika pakufa mukoma, kana kunyangwe pavakavigwa amai handitombovazivi kuti vakavigwa kupi, uye zvekare baba vangu vakazoshayika mainge muri mugore ra2015. Kana kuenda kumusha handina kukwanisa kuenda, ndakatoita zvokutongotumidzirwa mapictures neveukama kenzi baba vako tavaradzika apa. Mapictures acho ndichiri nawo kuno mukoma. Mari here, mari taitoita mari, uye zvekare ndaitofambawo nemotikari yangu, ende akabva azonditi ainge asingadi kuti ndinge ndichiita zvechiKristu. Saka I am now a Muslim woman. So mukoma handizivi kuti pandichaenda kumusha kana kuri kunzi ndikabvuma kuenda kumusha, because akati tichaenda tobva tazonotanga shopu yedu kuZimbabwe, but ndinonzwa kunyara manje kuti vanondiziva vachati kudii. Handizosekwi here nevanhu zvichinzi makore ose awa akangoenda kunohodha vana, achipiwa vana nemuSomalian. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava. Hanzi tafunga kunovhura shopu yedu kuZimbabwe, saka ndinotya kuzosekwawo nevekuziva kuti wakaita makore akawanda uzongodzoka zvako nemuSomalian wako nevana vako. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura
kuti takasvika pakugara pasi tikabva tazoita meeting mukoma nevamwe mafundisi. Tainge tiri 5 with our wives. Tikabva tazosarudza kuti sezvo vanhu vainge vava kusanyanya kubvisa mari muchurch, we wanted our people to be blessed, uye zvekare kana vazoropafadzwa naMwari vanofanira kuti vange vachizounzawo mari yakawanda muchurch. That will be an automatic thing for someone to do, because taiti takatarisa budget yechurch taitoona kutoti zvinhu zvainge zvisisina kumira zvakanaka. We then sat down ndokubva tazoenda kumba kwaBishop and takati tasvika kuya then Bishop naivowo vakabva vatoti vanangu hapana chinonetsa, because tainge tasarudza kuti tinge tichienda kune vamwe madzibaba so that vange vachizonotipa minamato iyo yataikwanisa kuzoshandisa kuitira kuti our church members vakwanise kuzounza mari yakawanda kuchurch, otherwise we would go broke. Saka vakabva vazotiti kuenda kunana madzibaba kutambisa nguva, it was like a shock, a surprise mukoma, so much that we did not even know how to react, because ivo vakabva vazotiudza Bishop kuti vane imwe ng'anga yavanoziva yekuChipinge, but ipapo he did not say ng'anga as in vakangoti anomwe murume uyo wandinoziva anokwanisa kutibatsira vekuChipinge, but ipapo vakabva vati ainge ari kubhinga. Vangotiti taifanira kuti tinge tichizounganidza mari as in the very following Sunday, umwe neumwe achienda kuassembly yake. Waifanira kuti vanhu vange vachizopledger sort of like a donation. Almost everyone in church aifanira kuti ange achizopledger something. So throughout the week muma WhatsApp group, that was what we did. We encouraged our people kuti musi weSunday waifanira kuti unge uchizouya uine kamari kaunenge wakabata. It did not matter kuti inenge iri mari kubva $1 to whatever the amount that you could afford. Everyone who was our church member uyo aizouya kuchurch musi iwoyo aifanira kuti ange achizouya nemari. Zvishuwa vanhu vakauya nemari, and I encouraged kuti vaya vainge vasina mari vange vachikwereta, ende ndikatoti vanenge vachida kukwereta munokwanisa kutoenda mukanokwereteswa naamai mufundisi. Saka avo vainge vasina mari vakatoenda vachitonokwereta $1 kubva kumukadzi wangu, ndichivaudza kuti this was a seed offering that we wanted to give unto God as a church, and we did not want people to be left behind. So after that, after the service, we then went and then we met kumba kwa Bishop tiine mari dzedu dzatainge tiinadzo. We then placed the money on the table. Yainge yakawanda chaizvo mari iyi mukoma, from 5-6 different assemblies. Then Bishop vakabva vazoti the very following day taifanira kuti tinge tichizoendako kuChipinge mukoma. We then drove to Chipinge. Takazoti tasvika kuya manje ndopatakatoona kutoti ko yainge iri ng'anga yatainge tafambira. Everything was done private mukoma nashe, ndokubva tazobetserwa paya, but isusu taibetserwa separately. Basically taibetserwa huri husiku sezvo tainge tiri mapastors, and iniwo motikari yangu it has stickers all over of our church. So during the day taiswera tiri somewhere else, then usiku ndo pataizoenda pamba pavo sekuru ava tobva tachizobetserwa. Takati tapedza kubetserwa mukoma ndokubva tazoendeswa kune rimwe gomo tikanopinzwa mune rimwe ninga. Saka mari yose iya iyo yakapledgwa neour church members, mari iyoyo takabva tazonoisa mune rimwe zihari, uye zvekare Bishop vakabva vazonyora zvavakanyora zvavakanzi ivo semuridzi wechurch is the one vanofanira kuti vange vachizonyora zvose zvavainge vachida kuti zvinge zvichizoitika. Mari iya yakaiswa, uye zvekare netsamba yakanyorwa naBishop, uye zvekare pane zvimwe zvakazosiyiwa ikoko zvatisina kuziva kuti zvii, but ndakaona nyanga. Kunyange mukadzi wangu akati akaona nyanga, but vamwe vedu vakati nyanga iyoyo havana kuiona, but ndakaona sekunge Bishop vainge vakabata nyanga iyo yavakazopedzisira kuisa pamusoro pehari. Saka takazoti tadzoka mukoma nashe, then we started to see kuti indeed the blessings were now trickling in. Kutaura kudai so mukoma nashe, the majority of the people
that donated what they donated on that day, you can see kuti their lives, they are changing. Hatisisiri church yevarombo, but we are now a church yekutoti inotozivikanwa kuti this church kunoenda vanhu vane mari dzavo. So I feel as if it is a blessing, and at the same time I feel as if we are blaspheming each and every day when we pray unto God, isusu tichiziva kuti idzi ndo mhiko dzatakaenda tikanoita kuchipingi. And I feel so guilty to even stand in front of the church. Ndiri munhu wekuti dzimwe nguva ndinonzwa ndichibatwa nekutya kwakakura chaizvo kuti ko ndikati ndakamira kudai so, then God strikes me with thunder, exposing me as a fake pastor. Ndiyo confession yangu iyo yandinayo mukoma. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vamufundisi avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Yo. Zvamakaita imimi nevamwe mafundisi nabishop venyu hazvitomborina kana umwari mukati. Ndo inonzi satanism iyo yamuri kutoita. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi muchurch kunewose uyo akabvisa mari yaakabvisa as a donation, and you can see kuti their lives, they are changing, but this is just satanism. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vamufundisi ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makati zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. I have been diagnosed colon cancer mukoma, and now ndava depression as well as anxiety. I have not yet told my husband yet. I am a 29-year-old woman, and I am someone who is a professional working woman as well as my husband. We have been living here in South Africa. Takauya kuno kuwalk South Africa. We met at a certain university. Then after that, we got married. He got a job. My husband is working in the medical field. As for me as well, I am a professional working woman. Like, we just started enjoying life mukoma. But now I have since discovered kuti ndine cancer. I really feel so bad about this, so much that I am now distancing myself from my husband. I am already preparing him for the inevitable, the day that God is going to take my life away. I want him to be used to me not being there. Even right now, ndinokwanisa kutongorara zvangu mu living room, so much that anotouya kuti, "Nai baby, why are you not coming to the bedroom?" Inini mukoma, I want to force my husband to start cheating on me whilst I am still alive, so that at least by the time that I am gone, anenge atogara aine munhu. I do not want him to have that heartbreak yokuziva kuti my wife is gone, and I really do not know how exactly should I break this story to him, kuti ndimuudze kuti ndava necancer. I really do not have that energy to do that. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Dai mangovaudza mukoma ava. Please just tell him so that he can know. There are a lot of people kutoti vanotobatwa cancer, then they will be able to beat the cancer, and we believe that it can also happen to you. By the grace of God, you are going to beat that cancer. So do not be depressed. Try to speak with your husband. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. She has been offline ever since she sent me that message. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma Nashe ndikuda kureurura kuti ndiri kucollege. Even though ndiri kucollege zvangu,
like per week ndinokwanisa kungoenda kuchikoro kana ka1, then ndinotongoswera zvangu ndakatongorara. Ndiri munhu wekutongoti ndiri lazy panyaya idzi dzemabhuku, and I suspect kuti ndine ADHD. It is just that my parents, they don't understand that. But I started to notice this when I was in high school. Ndaitoti kutobata bhuku ndototanga kutotsumwaira kana kutongoshama ngai. Like ndiri munhu wayo kuti I just enjoy watching my movies nei. But mukomanash, now this has led me kuti ndinge ndichidanana nevamwe lecturer avo vanozondinyorera ma-assignments angu. So my parents, they really think kuti I am studying very hard, but mukoma izvozvo kunyange zvikanzi ndagraduata handina kana chandinotombonyatsokuunderstanda even about the course that I am doing. Kutaura kudai ndava kutongonamata ndichiti dai ndikakwanisa kuroorwawo nemurume ane mari, because nungo dzandinadzo mukoma ndega ndinosvika pakuzvinyarira nekuda kwenungo dzandinadzo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Zvakangoma hazvo vedwe, at least azvitaurira ega kuti hanzi ndine nungo ya pakaipa hanzi simbeko mujuru enda unocherechedzawo asingatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Uye zvekare kana kuri kunzi maybe you are a doctor or a nurse, panyaya iyo yavataura mwanasikana yekuti ndine ADHD, kana kuri kunzi makasununguka, ndinokumbirawo kuti muuye kuinbox kwangu, then mobva matibetserawo kuti chirwere ichi chinonzi ADHD ndicho here chinokonzeresa kuti munhu angonzwa usimbe. So please do come to my inbox, then you leave a WhatsApp, a voice note, then I will post panapa pa channel yedu, because maybe nekuda kweculture tinenge tisingatonzwisise kutoti kana ukaona mwana achiita usimbe maybe anenge atori nedambudziko rinenge riri paari. Chedu chatinenge tichiziva ndechekuti unongobata chete mwana worova, then mangwana futi mwana iyeye mushure mekunge wabva mukumurova obva angoita those same mistakes zvekuti munopedzera mava kuti mwana uyu inhini haateereri izvo anenge atori ne-problem yaanenge ainayo. So please do come to my inbox and then you leave a WhatsApp voice note, then I will post. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.